Mufaro wangu hama dzangu kunyika yose pasi rose vari kundinzwa panguva ino munguva dzakasiyana siyana pakundinzwa kwenyu. Toda kupa mbiri kuna Kristu Jesu katitendera kutipa shoko rake atizivisa iro kuti tigone kurarama mariri. Pasina shoko raKristu hatigoni kurarama. Saka nhasi ndoda kuti titende Kristu. Ndinogara kutaura ndichiti inini shoko raunowana ukavhura Bhaibheri hauna chimwe chaunowana imomo kunze kweshoko raKristu. Kubva kuna Genesis kusvika zvakazarurwa munotaurwa nyaya dzemwanakomana. Saka hatigoni kuti tibate Bhaibheri shoko raMwari taribata kudaro togona kubuda nedzimwe nyaya dzisiri Kristu. Saka iye zvino toda kuti tiverenge bhuku yaJohn chapter 2 verse 1 kusvikira kuvhesi ya9. John chapter 2 verse 1 kusvikira kuvhesi ya9. Verse 1 inoti, nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo paKana yeGarirea, namai vaJesu vakanga varipo, naJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwana. Waini yakati ichizoshayikwa, mai vaJesu vakati kwaari, havachine waini. Jesu akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Mai vake vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Zvino kwakanga kuna makate matanhatu amabwe akanga aiswa netsika yavaJudha yokuzvinatsa, rimwe nerimwe raizadzwa nezviyero 2 kana 3. Jesu akati kwavari, zadzai makate nemvura. Ivo vakazadza kusvikira pamiromo. Akati kwavari, cherai zvino muise kumukuru womutambo. Vakandoisa. Zvino mukuru womutambo wakati aravira mvura yakashanduka waini, asingazivi payabva, asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva. Mukuru womutambo akadana chikomba. Regai titende Kristu nenyasha dzatawanirwa zvino. Tingafara chose kana taverenga bhuku yakaita seiyoyi kuti tigone kundowana imwe bhuku inotaura pamusoro penyaya tiri kubata kuzvakazarurwa chapter 19. Toda kuverenga kuvhesi ya6 kusvikira kuvhesi ya9. Zvakazarurwa chapter 19 vhesi ya6 kusvikira kuvhesi ya9. Saka tikaverenga zvakazarurwa chapter 19 vhesi 6 to 9 inoti, ipapo ndakanzwa senzwi ravazhinji zhinji nenzwi remvura zhinji, senzwi rokutinhira kukuru richiti, hareruya, nokuti Ishe Mwari wedu wamasimba ose obata ushe. Ngatifare tifarisise timukudze, nokuti mutambo wokuwana wegwayana wasvika. Mukadzi waro wazvigadzira. Wakapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka unopenya usine tsvina, nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Zvino akati kwandiri, nyora uti vakaropafadzwa vakakokerwa kuchirayiro chokuwana chegwayana. Akati kwandiri, mashoko awa ndaazvokwadi aMwari. Tinotenda Jesu, tinotenda panguva ino nekurava kwataita shoko irori. Nau tikadzokera kushoko redu kubva kuna John, pari kutaurwa nyaya dzemutambo wokuwana. Asi nhasi tinotoda kuti titaure nyaya iri kubuditswa ipapa pamutambo iwoyu, padhirama irori chakavanzika chiripo ipapo chaKristu Jesu. Tichatarisa musoro nyaya unoti the end of testament. The end of testament, kupera kwetestamende. Tiri kutarisa kupera kwetestamende. Saka uchaona kuti patiri kurava ipapapa pane testamende inofanira kupera, pova netestamende inotanga. Now, shoko raMwari rati kuna John, nezuva retatu. Toda kuti bate nyaya yezuva retatu. Yatanga ichiti nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo paKana yeGarirea. Now, kana uchiteerera vhesi iyoyi unogona kufunga kuti zuva retatu ndere mutambo, zuva retatu ranga riri zuva rewedding. Nyamba hazvisi zvokutaurwa. Munyori ari kunyora apa, ari kunyora achitarisa rwendo rwaKristu Jesu. Saka uchaona kuti izuva retatu Jesu Kristu vatanga kupinda
pabasa zviri official vabva pakubhabhatidzwa naJohani. Saka pari kunzi nezuva retatu pari kutaurwa day number 3 on which Jesus Christ pavakanga vatanga basa vari muministry vaakutanga after baptism. Nyangwe zvazvo Kristu vakanga vatanga basa kare pakupinda kwavo munyama, ipapa pane chatinofanira kungodzidza kuti Kristu vaakuratidzwa kuvanhu, vachiratidzwa saMesaya kunyika yose zviri pachena. Ndo pari kunzi nezuva retatu. Zuva rekutanga iracho ndo raakanga Johani paya paakanga amire nevadzidzi, ndokuona Kristu akati hero gwayana. Abva anongedzera achiti uyo ndiye Jesu, achitarirai gwayana raMwari. Ivo vakariona vachiti gwayana raMwari kuchapter 1 yaJohn verse 35. Zvinonzi vamwe vadzidzi vakabva vamhanyira kuna Jesu Kristu. So this was his first day paakatanga kupinda paruvazhe rwevanhu, zvichiratidza kuti iye ndiye Mesaya. Wakatanga kutora vadzidzi vake pachapter iyoyo, chapter yaJohn, first John chapter John chapter 1 verse 35. Ukaverenga second day ndiro rakauya Nathaniel paakazonodaidzwa kuti apinde muchikwata chavadzidzi, achidaidzwa naPhilip. Uchitarisa chapter yekutanga iyoyo yaJohn verse ya 43, ndo inonopera Jesu Kristu achipedzisira kutora Nathaniel. Now third day ndo raazoenda pamuchato weKana yeGarirea. Saka pari kunzi third day harisi third day romuchato, asi third day Kristu raari kufamba pabasa rake achizviratidza kuvanhu. Now pari kunzi nezuva retatu iroro paKana yeGarirea panga paine muchato, zvichireva kuti pamazuva maviri akanga aratidzwa Kristu kuvanhu kwanga kwatoenda mukurumbira wekuti Kristu uripo. Ndokubva iye atokokwawo kumutambo. Kare ndaifunga kuti Jesu Kristu wakaenda pamutambo uyu nokuda kwamai vake. Nyamba hazvisisi izvo zvinotaurwa neshoko. Ukaverenga vhesi 2 iyoyo inoti naJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwani. Saka uchaona kuti Jesu Kristu anga ariwo invited guest pamuchato iwoyo, ndobva aenda ipapo atori nevadzidzi. Saka pari kuitika zvese izvi Jesu Kristu varipo, asi zviri kunzi vari pamutambo ipapa. Saka nhasi chabata nyaya tati third day ndo ratiri kubudisa yezvino, kuti zuva retatu riri kureva zuva Jesu raakanga atanga apapinda naro pabasa. Zuva retatu Kristu achiratidzwa kuvanhu. Zuva retatu Kristu watanga kushumira zviri pachena, zviri pajekerere after abhabhatidzwa naJohani. Now saka ticharibata futi iro third day mushure mekubudisa zvinhu zvatichabudisa pashure ipapa, tichiritaura kuti rairevei pamusoro pazvo. Now tiri kuti pane nyaya dzinoda kubatwa third day. Tichabata nyaya yemutambo, tabata nyaya yemutambo, tichabatazve imwe nyaya yamai vake, tichabatawo futi nyaya yewaini. Ndo dzimwe dzenyaya dzatichabata ipapo. Tobata mukuru wemutambo, zvichidaro kusvikira nyaya yabuda pachena. Seukai kuti tiritarisa nyaya yekupera kwetestamendi, the end of testament. Now Jesu Kristu vachiratidzwa saizvozvi, ukaverenga uchanzwa kuti vanonzi vari pamutambo iwoyo, waini yevaridzi vemutambo ndo payakapera. Jesu aripo pamutambo uyu, waini ndobva yapera. Mai ndokunzwa kuti waini yevanhu ava yapera, ndokuenda kuna Kristu zvikanzi vanhu ava waini yavo yapera. Jesu Kristu akati ndineinemi mai. Anobva ati nokuti nguva yangu haisati yakwana. Zvireva kuti panguva iyoyo yakaitika chiitiko ichi, pane nguva yaifanirwa kukwana. Jesu yaifanira kuzodhilivha waini kakuzobatsira vanhu ava padambudziko rewaini yavo. But pazvakaitika apa Jesu Kristu ari kuti nguva yangu haisati yakwana. Neimwe nzira Jesu Kristu kana nguva yake yakwana aigona kuzobatsira nyaya yewaini, asi apa yakanga yakwana yakanga iri yevanhu. Ndobva ati kuna mai vake nguva yangu haisati yakwana. Saka mai ndobva vataura kuvadzidzi vaJesu, kuvanhu vakanga varipo, zvikanzi kuvaranda, kana murume uyu achinge azotaura muite zvose zvaanotaura. Mai vaiziva kuti Kristu ndiye ane solution.
mai vaiziva kuti Kristu ndiye chete anogona kubuda nechokwadi, anogona kubatsira vanhu kudambudziko rewaini yapera. Nawo pataverenga kuzvakazarurwa kwataurwa nyaya dzevanozo dzemutambo wokuwana wegwayana wataurwa naJohana achindakazviona, ndikatozoona kuti vanenge vakokerwa kuchirayiro chegwayana ichi, kuwedhingi yegwayana richiwanana nemudzimai waro kereke, ivavo vachakokerwa ikoko vakaropafadzwa, zvichireva kuti mutambo uri kutaurwa nazvakazarurwa naJohn uyo mutambo wekuwana wegwayana, Kristu paacharatidzwa chiwanana nekereke yake zviri official pamberi paMwari Baba. Asi zvinotanga zvaitwa pakugadzirwa kwemwenga kwanga kuchitaurwa neshoko kuti mwenga wakanga azvigadzirira acheneswa, kureva kuti panguva ino yatiri kushumira vhangeri inoyi pane mwenga ari kufanira kugadzirwa. Anogadzirwa nokunatswa nokupfekedzwa nguo yakanaka, nguo yacho iri vhangeri yaKristu yaanofanira kuti apfeke mucheka iwoyo, nokucheneswa nokukwenyenzverwa kwaanofanira kuitwa iye murandasikana uyu, kereke yaKristu, kuti Kristu pakuuya kwake agone kundowanana nekereke yake. Nawo tiri kudzokera kunyaya yedu zvakanaka, tachiti isusu zuva retatu ndo pakaonekwa raKristu ari pabasa, ndo pari kunzi iye wakaenda kumuchato weKana yeGarirea. Saka tikafamba zvakanaka nebhaibheri redu neshoko redu zvakanaka, uchaona kuti pane zvinhu zvinofanira kutanga zvaratidzwa pamusoro peevhangeri iyoyi. Pane zvinhu zvakavanzika zvinofanira kutaurwa pamusoro pechakavanzika ichochi chaKristu Jesu. Saka kana pachitaurwa kunzi mai vake ndo vakati kuvaranda, teererai zvose zvaanotaura. Tiri kuona kuti mai vari kutaurwa ipapo ndimai vokubereka Jesu. But ukazvitarisa zvakanaka uchaona kuti pane zvataurwa zvakavigwa pamusoro pemashoko iwaya, zvichireva kuti Mwari vaifanira kuratidza Kristu kuvanhu. Varatidza Kristu kuvanhu, vanhu votenda kuna Jesu Kristu. Kana vachinge vatenda kuna Jesu Kristu, iyo kereke anobereka pamuchinjikwa inofanira kuzonongedzera vanhu kuna Kristu Jesu, nokuti kereke inofanira kuita murume wekereke ndiKristu. Saka kereke kana iri pasi paKristu, ari iye murume wekereke, vanopinda kukereke yaKristu inovataurira pamusoro pezvaKristu, nokuti Kristu ndiye ane solution kuupenyu hwavo. Saka mai vari kuti kuvaranda, teererai zvose zvaachakuudzai, vachiziva kuti hatigone kuwana solution kusiri kubva kumusoro wekereke. Murume wekereke ndiye anofanira kuprovide family, but zvinotora mai vanonongedzera vana kuna baba vavo, vovati baba ava ngavateererwe. Saka uchaona kuti pachakavanzika ichochi ichi, kana ari mushumiri anenge akaita samai, ndiye anenge aine seed reevhangeri rinoiswa maari naKristu murume wake. Iroro seed ndo raanogomera achipona, achitaura kumhuri kuti abereke kereke, abereke vana vaanoberekera murume wake. Saka ndichishumira kudai izvi ndinenge nditori mulebha, ndiri mai vari kupona vana neseed yeevhangeri yakaiswa mandiri naKristu. Ndichipona vana ava ndinovanongedzerazve kuna baba vavo, kuti kana vachida kuzowana upenyu, vachida kuzoprovaidwa pazvinodiwa zvoupenyu, kureva zvomweya wavo, vanofanira kuteerera kuna baba wavo Kristu. Saka mai vanoti kuvaranda, teererai zvose zvaachakuudzai. Saka uchaona kuti Kristu vanozoti kuvaranda nokuti vavateerera, vachinzwa inzwi ramai vavo, voti chitorai mukombe, torai makate akanga aripo. Pane mashoko ari kunzi pane makate akanga aripo. Makate akanga aripo ipapo akanga aiswa ipapo onzi netsika dzevaJudha, zvonzi aifanira kushandiswa kushamba zvetsika dzavo dzamagezero avaita vasati vapinda havo patabhenekeri yavo kana kuti musinagoge ravo, zvichireva kuti zvese zvanga zvisinei naMwari, but zvakanga zviri dzaiva tsika dzamaJudha dzemagezero avaita nemidziyo yavaishandisa.
saka uchaona kuti pane zvimwe zvinhu zviri kubviswa najesu ipapapa panyaya yatiri kushumirai. Jesu Kristu number 6 ndo ukadzokera kuna Genesis pakasikwa zvinhu zvose. Day number 6 ndo pakasikwa munhu. Saka uchaona kuti number 6 pari kunzi paiva nemakate matanhatu ari kurepresenta tsika dzevanhu nemirayiro yaingoiswa nevanhu. Ndobva Kristu vatora makate vachibvisa nekudzima mirayiro yevanhu netsika dzevanhu, ndobva vazvishandisa izvi kuisa mvura. Mvura yakaiswa imomo ndobva yanzi ngaitorwe iendeswe kumukuru wemutambo. Jesu anoziva kuti waini kana mvura iyi ichida kuti izivikanwe kuti waini haifanirwi kutestwa nevakomana vadiki, inofanirwa kutestwa nomukuru wemutambo. Now tisati taenda mberi, rega tidzokere kuwaini. Uchaona kuti pari kutaurwa zvewaini pari kutaurwa nyaya dzeropa. Saka kana pachitaurwa waini pataurwa nyaya dzeropa, ndizvozve kana pachitaurwa nyaya dzemvura panenge pachitaurwa nyaya dzeropa. Saka pataurwa nezvewaini apa pari kutaurwa nyaya dzeropa, uye ropa iri rinofanira kuti rionekwe. Saka uchaona kuti kubva kare kusungano yakare, muprista wesungano yakare waibva kurudzi rwaRevhi ndiye waipinda panzvimbo tsvene-tsvene pagore kamwe chete neropa ramakondobwe nerematsiru kundobayira zvivi zvavana vaIsraeri. Izvi zvaitwa gore rimwe nerimwe nekuti ropa iroro raisagona kupedza mhaka yevana pamberi paMwari. Saka panapa tiri kubata kuti chiri kunzi waini kana chiri kunzi mvura chiri kumirira ropa. Ropa iroro pane mhando mbiri yeropa. Ropa rekusungano yokutanga raimiririra ropa rematsiru. Matsiru nemakondobwe ndo aibayiwa pamhaka dzevana vaIsraeri zvichida kuti zvipodze shungu dzaMwari pamhosva yakanga yaitwa navana kubva muna Adhamu. Asi zvakadaro ropa iroro ramakondobwe neramatsiru haraigona kudzima mhosva yavana vaIsraeri pamberi paMwari, nokuti zvaiitwa gore rimwe nerimwe nomuprista mukuru waipinda patabhenekeri panzvimbo yainzi patsvene-tsvene. Iye kana achinge apinda panzvimbo yainzi patsvene-tsvene kunobayira zvipiriso zvavana vaIsraeri, zvivi zvavo zvaikanganirwa zvenguva iyoyo, kwete zviri permanent, uye zvaisapera, asi vaizofanirwazve kupindazve pane imwe nguva mune rimwe gore. Saka uchaona kuti kubva kwekutanga kusungano yakare, Israeri yaiva neropa raishandiswako raipinzwa patabhenekeri paaritari nomuprista panzvimbo yainzi patsvene-tsvene, zvaingonotonhodza shungu dzaMwari zvishoma pamberi pavo pachimirira ropa chairo raizofanirwa kuratidzwa. Saka ipapapa tichabata nyaya yemutambo, tobata nyaya dzewaini. Saka chii chiri kunzi waini? Chiri kunzi waini iropa. Iropa remhando mbiri, ropa ramakondobwe neropa ramatsiru, pozoita ropa raKristu. Chii chiri kuitika ipapapa? Ukanoverenga chapter ya 10, vaHebheru chapter 10 vhesi ya 4 inotibuditsira nyaya yakaitika ipapo ine chekuita neropa. VaHebheru chapter 10 vhesi ya 4 ino nokuti ropa renzombe nerembudzi haritongogoni kubvisa zvivi. Saka uchaona kuti testamende yakare yaiva neropa raiva mariri, but ropa rakanga riri kutestamende ikoko nderenzombe namatsiru. Iroro raitotadza kubvisa zvivi zvavana vaIsraeri pamberi paMwari. Saka nyangwe vairamba vachizviita gore negore, muprista achipinda patabhenekeri panzvimbo yainzi patsvene-tsvene, hazvaigona kudzimura zvivi zvavo, but raiva ropa rine mucherechedzo weropa chairo raizofanira kuratidzwa. Ropa regwai rinodikanwa naMwari, ropa raizofanira kuratidzwa nderaKristu. Saka ropa rematsiru, ropa remakondobwe raingovapo uri mucherechedzo weropa chairo rinofanira kuzobuda. Iroro raizoratidzwa pakuzara kwenguva kana Kristu achiratidzwa kunyika. Saka uchaona kuti ropa iroro raibayirwa mombe nematsiru nemakondobwe richiiswa pamberi pearitari raitaura nokupupurira ropa raKristu
raizofanira kuti riuye kuti pavepo nokukwaniswa kwemutambo. Saka uchaona kuti uri kunzi mutambo ipapapa, mutambo wacho isalvation. Saka salvation kuponeswa kwevanhu. Vanhu vanonzi vanoponeswa vanenge vakafa, vanhu vanenge vakafa vanenge vachida kuponeswa. Kana vachiponeswa vanotanga vamutswa kubva kupi? Kubva kurufu rwavo. Saka vaIsraeri vose vakanga vakafa navanhu vose vakanga vakafa. Pavakafa vakafira muna Adhamu. Adhamu paakatadzira Mwari akaita zvisina kutaurwa nezvakanga zvisina kurayirwa pamusoro pemurayiro waMwari wakavhunwa, disobedience akaitwa mubindu reEden, vose vakaberekwa nemutoo wenyama vakaberekwa vakafa. Saka uchaona kuti pavanga vakafa vaifanira kuti vazomutswa kubva kurufu rwavo, ndiko kuti vaponeswe. Saka panapa pari kutaurwa nyaya dzesalvation. Salvation ndo uri kunzi mutambo. Panapa uri kunzi wakanga uripo paKana yeGarirea, iri kunzi wedding yacho mutambo usiri wekutamba nawo, but mutambo wekuponeswa kwevanhu. Saka mutambo wekuponeswa kwevanhu uri kududzirwa panapa neshoko raMwari. Pari kunzi waini yavakanga vaunganidza vanhu ivava pamutambo wavo haina kugona kupedza mutambo, but mutambo wanga uchigere kuenda mberi. Pari kududzirwa ropa ramakondobwe neropa ramatsiru rakanga richingagone kuti risunungure vanhu pamhosva, ranga risingagoni kumutsa vanhu kumhosva yavakatadzirana naye naMwari. Saka uchaona kuti pakuuya kwaKristu on the third day, toda kuti tibate tichidzokera ku3rd day, pari kubudiswa nyaya dzekumutswa kwevanhu kubva kurufu rwavo, dzekuponeswa kwevanhu kubva kurufu rwavo, vachipiwa ropa rinoringana risiri ropa rokutanga. Because ukaverenga zvakanaka kuchanzwa uchinzi on the 3rd day Jesu Kristu akaenda pamutambo wakanga uri paKana yeGarirea. Saka Jesu Kristu 3rd day panapa riri kurepresenta the day on which Jesus Christ raakamuka naro kubva kurufu. Jesu Kristu paakamuka ndo paakanoratidza kuti iye wapinda kusungano, kana kuti wapinda mumutambo wekuwana, wapinda mumutambo wesalvation. Iye ndiane ropa. Saka uchaona kuti on the 3rd day rekumuka kwaJesu Kristu kubva kuvakafa, ropa ramakondobwe paakangoenda pamuchinjikwa achiroverwa, ropa ramakondobwe rakasiza kushanda, rakapera. Ndiyo waini yakanga iri pamutambo, yakapera simba, yakatadza kupedza mutambo. Saka haina kugona kupedza mutambo, but yakapera nokusvika kwaKristu, nokumutswa kwaKristu kubva kuvakafa. Pachigadzirwa waini yakagadzirwa ipapo, yakagadzirwa in the form of water, zvichireva kuti pakuuya kwaKristu zvanga zvisingaonekwe, zvaita sezvakavigwa, zvanga chiri chinhu chakavigwa chokuti Kristu, mvura iri kungorepresenta the blood of Jesus Christ, but ine imwe nzira isingaonekwe nemaziso enyama. Saka Jesu Kristu pakuuya kwake kazhinji kacho waitaura pamusoro pemvura. John akanota maevents emvura akawanda. Kutangira pamutambo iwoyu akataura nezvemvura ipapapo, achiri mvura ndo yaakatora ikaiswa mumakate matanhatu, zvichireva kuti zvichionekwa nemeso kudai izvi Israeri haina kufunga kuti ndiye Mesaya nenyama, because zvaida magwaro kuti vaprove nemweya waMwari kuti uprove kuti ndiye Mesaya anofanira kuvasunungura. Saka uchiona kuti pakutaurwa kweropa iri kazhinji kacho Kristu wairitaura iri mvura, achionesa kuti vanhu havagone kunatswa neropa kana remakondobwe kana rematsiru, nokuti iroro harigoni kutaura pamberi paMwari, harisi kugona kufadza mukuru wemutambo. Saka panapa mukuru wemutambo ari kurepresenta God, because ndiye aifanira kutesta ropa, aifanira kutesta waini. Kana atesta waini ogutsikana kuti iyi haina kumbobvira yakawanikwa kubva pakutanga kwenyika. Saka uchaona kuti Jesu Kristu pakuuya kwake wakaintrodusa ropa, wakaintrodusa waini yakanga yakasiyana newaini yaisimbogadzikwa yamakondobwe namatsiru, yainzi yaingowanikwa pekutanga inozonge iri good, but isingagoni kusolva problem yemutambo. Ndati mutambo panapa chiri kutaura zvesalvation, chiri kunzi mutambo wekuwana wanga uri paKana yeGarirea. That wedding represents salvation. Saka vanhu vanofanira kuendeswa kukuwana, but kuti vapedze mutambo vanofanira kunge vaine waini, vanofanira kunge vachinwa drink reupenyu kuti wedding ipere. Ropa raKristu ndo rinosvitsa vanhu, rinokwanisa vanhu
kuti vasvike pakuwanikwa naMwari, kereke igone kuroorwa naKristu chikomba. Kana yakwaniswa yaravira waini, ropa raJesu Kristu rinokwanira, rinonzwikwa naMwari kuti ndiro ropa rinoringana zvivi zvavanhu vose. Saka panapa Jesu Kristu vari kuzviratidza, vachizviratidza vanodzika that third day ndiro the day on which Jesus Christ raakamuka. Ndosaka akaenda pamutambo wekana yeGarirea on the third day, raakanga achangotanga kushumira, richimirira zuva rokumuka kwaKristu, kuti pakumuka kwaKristu nokumuka kwaKristu nokuroverwa kwaKristu maropa amatsiru namakondobwe anomira, ndiyo waini yakapera mutambo usati wapera. Saka ropa retsiru, ropa regondobwe haraigona kupedza mutambo wesalvation yedu. Hazvaikwanisika neropa ramatsiru kuti vana vaIsraeri vadzikinurwe kubva kurufu. Hazvaikwanisika neropa ramakondobwe kuti vanhu vose vakanga vakaiswa kure naMwari vadzoserwe neropa ramatsiru. But paida ropa rinotanga rateiswa nemukuru wemutambo. Mukuru wemutambo akakonfema kuti ropa iri, anoti waini ino haisati yakambowanikwa kubva tichitanga. Zvireva kuti maropa ose kubva kuna Genesis kusvikira Kristu achiratidzwa, hakuna rakambowanikwa rakatestwa naMwari vakagutsikana kuti iri ropa iri rinofanira kuva iro rinoringana neropa rinofanira kubhadhara mhosva yevana. Saka uchaona kuti Jesu Kristu ndiye aiparidzwa naNabhothi kumadzimambo ekutanga chapter 21. Paya pazvakanga zvichitaurwa, ukaverenga zvakanaka unonzwa shoko richiti Nabhothi akanzi naAhabhi, ndipe munda wako wemizambiringa ndiurime mirivo. Nabhothi akaramba achiti hazvigone. Iye anototi Ishe ngavandirambidze kuti ndirege kuita chinhu chakaipa kudaro, chekuti nditore munda wamazambiringa ndiuise kumunhu aurime mirivo. Zvichipupurira kuti munda waiva nemazambiringa waiva munda weropa, munda weropa raKristu, because my grapes I represent the blood of Jesus Christ. Saka pari kunzi ipapo wakaramba nemunda, zvinoreva kuti Nabhothi wakaramba nenhaka, achiziva kuti iyo vanoponeswa chete neropa, uye ropa iroro harigoni kuexchangewa neimwe mhando yezvimwe zvinhu, because pasalvation panodiwa blood. But hapadiwo blood rezvinhu zvose zvose, panodiwa blood rechinhu chakatendwa. Rega nditi panodiwa blood remunhu akatendwa, nokuti even Kaini akamboitwa sacrificial lamb zvikasambogamuchirika futi kuna Mwari. Saka ropa raidiwa ipapo ranga risiri remunhu nje, nyangwe paidiwa munhu paisadiwa remumwe munhuwo zvake, but paidiwa ropa rinotaura kupfuura maropa ose. Saka uchaona anonyora vaHebheru chapter 12 verse 24 achiti Jesu Kristu ane ropa rinotaura kupfuura raAbhel. Saka Abhel kunyange aiva neropa raitaurwa nezvazvo aurawa paaitwa asacrificwa nemukoma wake Kaini, iye ropa racho iroro harina kugona futi kundoringana neropa rinodiwa naMwari. Paimirirwa ropa raifanira kuzodzika, rakarambwa naro naNabhothi mumunda, achiti hazvigone kuti titengese munda iwoyo, uyu munda wemazambiringa iwaya, nokuti munda iwoyo wakanga uri upenyu. Kanyatsotarisa zvakanaka kuna Genesis chapter 3 kana chapter 2 verse 7 to 9, unonzwa pachinzi Mwari vakanga vaisa pakati pemunda weEden, pebindu reEden, miti miviri wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nomumwe muti wainzi muti woupenyu. Saka pakadyiwa muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa na Adam naEve, Mwari vanonzi vakavabvisa mubindu. Kanoverenga zvakanaka uchiverenga chapter 3 yaGenesis uchiverenga 23 ne24 verse, zvinonzi Mwari vakadzinga Adam naEve mubindu, vanomudzingira nyaya yekuti arege kuzodzokera akadya muti woupenyu akararamazve. Zvireva kuti Adam naEve pavakadya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa vakabva vafa, sokutaura kwaMwari vakafa spiritually, ndobva vafa mumweya, ndobva vatanga kurarama vakafa. Asi ipapo panonzi vachionekwa vakanzi ngavarege kutenderwa kupiwa access to the tree of life.
muti iwoyo wakanga uchinzi upenyu, wakanga uri muti iwoyo wakanga ari Kristu, nokuti ndiye chete akanga ari source of upenyu kuvanhu, kuvadzosera kuna Mwari. Saka adya Kristu waifanira kudzoserwa kuupenyu. Saka waizomudyiwa sei Kristu? Ndiye akanga ari muzambiringa wezvokwadi, anopupurwa naJohn chapter 15, iye achiti baba vangu murimi, inini ndini muzambiringa wechokwadi, ani nani unobereka. Saka iye ndiye akanga ari a true vine, zvichireva kuti vine inobereka magrapes. Magrapes achirepresent the blood rinofanira kudzoserwa naro vanhu kuna Mwari, riri ropa raJesu Kristu. Iye Kristu wacho ari iye waipupurwa naNabothi pamunda wakaramba nawo muzambiringa. Saka uchaona kuti ndiwo muti woupenyu wakanga uri mubindu, wakanzi ngaurege kudyiwa naAdhamu naEvhi kuti varege kudzokera nje, nokuti pakaiswa makerubhi, the cherubims, akaiswa kugadha munda iwoyoyo, muti woupenyu kuti urege kudzokerwa. Unonzwa uchinzi makerubhi akanga akabata munondo kurudyi nemurazvo wemoto kuruboshwe, kuti adzivirire munhu kuti arege kungopukunyuka achidzokera mubindu asati agadzirisa mhosva yake naMwari, mhosva yachaida kuripwa neropa. But ropa ramakondobwe neropa ramatsiru harina kugona kudzima mhosva yakaitwa naAdhamu mubindu. Saka uchaona kuti pari kunzi on the third day, Jesu paari kusvika paKana yeGarirea, zuva retatu, on his resurrection day, baba vachizviratidza kuti ndiye ane ropa ravakatenda kumusoro rinopfuura maropa ose. Maropa amakondobwe akamira kushanda kubva that day. But kwakatanga kushanda ropa raKristu, ndiye mvura yakashandurwa waini, yakapedzisa mutambo yakanga yateswa nomukuru wemutambo, because mukuru wesalvation ndiMwari, but anoita kuti vanhu vasvike kuvapedze salvation, vaone kuponeswa ndiKristu. Saka ndiye akaiswa mumakati, akanga auya netsika dzevanhu pamirayiro yose yakanga yakaitwa, ndiye akaipedza ndokuisunungura nemutoo wekupinda kwake muropa iroro raidiwa, ndobva aripa mhosva dzavana vanhu pamuchinjikwa. Ropa raidiwa ndobva rateswa kudenga. Iye paakapinda, nokuti auta yaiva nzvimbo inobayirwa chibayiro chinofanira kuteswa naMwari, but pakapinda Kristu paauta Mwari vakatenda kuti uyu ndiye ane ropa rinodikanwa kuno. Saka mukuru wemutambo ari kunzi wakatesta, ndokubva anzwa akati hatisati takamboita kana zuva ratakamboita wedding yakasvika nguva inoi ine waini inonaka kudai. Zvakuita sei kuti nhasi tipedze kusvika nguva yakaita seinoi kuine waini yakadai so? Because vamwe vese vaisimbogona kuita sokunge inonaka, but yaizopera isingachanaki, because gondobwe raita sekuti rabayira chibayiro, but charabayira chacho chachisangana result. Zvaingoitika sekuti vaIsraeri vaingofara kwegore iroro vachiti takaregerwa mhosva dzedu gore rino, but pakupera kwenguva vaizonzwa futi kodiwa futi rimwe ropa. Saka ndiyo waini yaitanga icha sokunge inonaka, yozopedza isingaiti seinonaka. But panguva inoi mukuru wemutambo ari kuti zvazoitika sei kuti gore rinoi tipedze mutambo tiine waini inonaka, kureva kuti ropa raJesu Kristu ndiro roga ropa raigona kupedza mhosva yavana vaIsraeri namarudzi ose avanhu panyika, chivadzikinura nokuda kwekuti ndiro ropa rakanga richiringana, ropa rinofanira kudeukira vanhu vose vanotenda kusungano yaMwari. Saka uchaona kuti Jesu Kristu pakuuya kwake, ropa rake pakudeuka kwaro rakapedza sungano yakare, ndobva ragadzira sungano itsva. Saka panapa ndiri kukutaura ndichiti testamende yakapera. Kupera kwetestamende yakare kudeuka kweropa chairo. Kupera kwetestamende yakare kumuka kwaJesu kurufu. Kupera kwetestamende yakare ndokwekuti ropa rinodiwa rakaburutswa rikaratidzwa kuvanhu vose. Iye zvino ndichishumira kudai izvi, ndoda kuti uzive kuti hakuna chimwe chinhu chakatenga vanhu, chakasunungura vanhu, chakaendesa vanhu kuupenyu. Tichiri parwendo, but tinoda kuti tipedze mutambo. Mutambo uno chaupedza, but tinoupedza newaini inoburuka kubva kuna Kristu, riri ropa rake Jesu Kristu, ropa rake dzvene, ropa rake rinoringana vanhu vose vanomuda. Saka uchanzwa iye achitaura pamusoro poupenyu hwake, vanonyora vanobva vapupura achiti ndiye ane ropa raiitwa riya ramaiona kuti vaprista wokutanga vaipinda
panzvimbo yenzi patsvene-tsvene vakabata ropa regwayana regondobwe neretsiru kunobayira zvivi zvavana. But iye Kristu pakuuya kwake haana kupinda nerematsiru kana kupinda neremakondobwe. Iye ndiye akanga ari muprista, nyama yake yakanga yakatakura ine ropa ndo rakanga riri gondobwe. Saka iye wakangopinda ari muprista uye aine gwai. Wakapinda sei patsvene-tsvene? Pakurohwa kwake pamuchinjikwa, pakubvarurwa kwake nyama yake. Iye paanopa mweya wake kuna Baba, unopinda paaritari, ropa richierera ndiro gwayana. Zvireva kuti physical body yaKristu represent the real lamb, ndo inorepresenta gwai raidiwa, but mweya waKristu unorepresent the priest. So Kristu wakapinda patabhenekeri nokuenda pacross. Paanoenda pacross panoroverwa nyama yake ichibvarurwa nekubuda ropa rake, ndiro gwai raanopira kuna Mwari. Iye ari muprista mukuru. So paakapinda ipapo iye wakapinda neisina kufanana nakapopinda navaprista vaitanga, because vaipinda pakutanga vaipinda negwai raivenotora kurudzi rwevanhu kuti vanoribayira pamberi pearitari kuti vanhu vakanganirwe zvivi. But gwai iroro kana gondobwe iroro raisagona kudzimura zvivi zvavanhu, nokuti paidiwa ropa rinopfuura ropa remhuka kana remhuru. Saka wakanotarisa bhuku pachapta ya9 yavaHebheru vhesi ya6 uchanzvi zvinhu izvi zvakati zvagadzirwa saizvozvo, vaprista vaipinda mutabhenekeri yokutanga nguva dzose vachibata mabasa okushumira Mwari. Asi mune yepiri muprista mukuru waipinda ari oga kamwe chete negore, asingapindi asine ropa raaizvibayirira iye nezvivi zvavanhu. Zvichireva kuti muprista waipinda mune chipiri aine gondobwe rekuzvibayirawo iye. Muprista uyu werudzi rwaRevhi kawo waipinda kamwe chete pagore akabata gondobwe rekunozvibayira zvivi zvake iye nezvavanhu vose. Saka ukanyatsoverenga zvakanaka uchaona kuti pavhesi 11 panozotaurwa zvakaitwa naKristu. Zvonzi asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda napatabhenekeri yakapfuura pakukura napakukwana, isina kuitwa namaoko, ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Saka Jesu paakazoenda haana kunopinda patabhenekeri yaisipindwa nemuprista wokutanga uya, yekuti waitopinda mumba, akapinda mumba vanozoona kuti aiwa aenda kuseri uku, apinda mukati meya musunge nerobhu, uyo akapinda isina kuitwa nemaoko because yake yakanga iri cross. Paakapinda ipapo zvinonzi haana kuipinda neyakanga yakaitwa nekusikwa kuno, isina kugadzirwa, yanga isiri tabhenekeri, yanga isiri temple yevanhu, but yaiva temple yakanga yagadzirwa naMwari, a temple designed by God for him only, Jesus Christ. Kureva kuti ndiye akanga ari mukuru, akanga asingapindi mutabhenekeri yakaitwa nemaoko. Paisipinda muprista werudzi rwaRevhi, iye Jesu haana kupinda naipapo, asi wakapinda mune imwe tabhenekeri iyo yakaitwa nemuchinjikwa, yanga isina kuitwa namaoko. Ndo paakandorovera gwai ipapapo. Gwai raakarovera yanga iri bhodhi yake, paakasemurwa nyama yake, ropa rake richibuda, ndiro gwai raakanga arovera iye ari muprista, because akanga ari muprista in the form of the Spirit, the Holy Spirit. Mumweya akanga ari munhu mukuru wouprista, but uprista hwacho akaenda mutabhenekeri isina kuitwa namaoko, kureva kuti akazviendesa pacross ega, ndobva asvika ipapo, ndobva atsemurisa nyama yake. Apedza kutsemura nyama ndobva apa mweya wake kuna Baba. Saka uchanzwa vhesi 12 ichiti haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo. Izvi akaita kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Uri kunzwa here kuti vaprista verudzi rwaRevhi, vaitorwa kwaRevhi, vaipinda patabhenekeri iyo yakaitwa namaoko, panzvimbo yainzi patsvene-tsvene yaigadzirwa nemaoko, vaipindapo gore rimwe nerimwe, kureva kuti vairamba vachiripita nokuti zvavaita zvanga zvisingakwaniri Mwari. But zuva rauya Kristu paaratidzwa achiendawo padzoro rake somuprista mukuru,
wakapinda panzvimbo tsvene-tsvene, haana kuenda negondobwe renyika ino, haana kuenda nemhuru yenyika ino, but wakaenda neropa rake iye, kureva kuti muviri waakanga akatakura ndiro gondobwe raidiwa kudenga, ndo rakanotsemurwa pacross rikabudisa ropa, because ropa ndo raidiwa. Ropa racho rakanga rakanaka, ndo yanga ichinzi waini panapa, yakaiswa mumakate. Vachizviona pacross havana kufunga kuti pafiwa neropa rinodiwa naMwari, because zvakanga zvakavigwa sezvaaisiita Kristu achitaura ropa rake mumvura. Waiti akuda kutaura zveropa, waitaura zvemvura. Ndo zvaakataura kuna John chapter 3, apo Nicodemus auya usiku kuverevedza achindobvunza kuti ndoita sei ndiponeswe. Anoti hazvigone kana munhu asingazvarwe patsva nemvura, haagone kuona ushe hwaMwari. Paatotaura zvemvura, ari kutaura zvinhu zvakavigwa, ari kutaura ropa rake. Saka uchaona kuti pakuenda kwaJesu paKristu pacross havana kuzviona sekunge pari kugadzirwa munhu apinda paaritari, because vaprista vavo vaisenda mumba yakaitwa namaoko avanhu. But Kristu paakaenda pacross zvainge zvakavanzika sekutaurwa kwemvura kuti ndiro ropa raKristu. Saka uchaona kuti Jesu achipfuura mberi, Jona achinyora, anosangana nomukadzi muSamaria patsime. Ipapo panotaura futi pamusoro pemvura, achiti iwewe mvura yaunonwa inokuitisa nyota, achidudzira pamusoro peropa ramakondobwe neropa ramhuru, ndo ravairamba vachidzokorodza gore negore. Saka Jesu anoti kumukadzi weSamaria, unoziva here kuti tsime iri mvura yauri kunwa iyi icharamba ichikupa nyota, because ndeye vanhu, haugoni kuinwa kamwe chete uchipedza. But dai wanga uchitenda kwandiri, ndaikupa mvura inopedza nyota yako kweupenyu hwose. Ipapa paadudzira shoko rataurwa navaHebheru rekuti iye haana kupinda nemhuru kana gondobwe, asi wakapinda neropa rake, zvonzi kamwe chete, zvichireva kuti Jesu Kristu ndiye aifanira kufira vanhu, neropa rake rikadeuka iroro rinokwencha nyota yaMwari. Mwari havazorambi vachida ropa gore negore sezvaisimbodiwa maropa amakondobwe, nokuti akanga ari akamirira ropa ramakondobwe raisagona kudzikinyura vanhu kuzvivi, pachimirirwa ropa rinoringana naMwari, kana ropa rinoti kana roteswa naMwari, Mwari vanotenda kuti vana vangu vafirwa pamuchinjikwa. Saka Jesu Kristu unozviratidza nemuto iwoyo, ndiri kuti paanoti mvura, zvinoita kuvanzika kweevhangeri reropa raJesu, because achienda pacross vese havana kuona ropa regondobwe. Vaifunga kuti kana iri riri ropa rekubayira kuna Mwari rinofanira kupindwa naro munzvimbo yetabhenekeri yakaitwa nemaoko. But Jesu Kristu haana kuenda imomo. Pakubayirwa kwake haana kupinda mutabhenekeri yaisimbopindwa muprista wose, wakaenda pane isina kugadzirwa namaoko, ndokuti wakaenda pamuchinjikwa. Pakuenda kwake pamuchinjikwa zvakava zvinhu zvokutanga kuti Mwari vanzwe vanopiwa chibayiro pacross, but ivo vakanga vachiziva kuti chibayiro chinofanira kupinda mutabhenekeri munzvimbo inonzi patsvene-tsvene pachainopiriswa imomo. Asi musi uyu wadiwa chibayiro chinodiwa naMwari chakaiswa pamuchinjikwa chikayanikwa pamberi pavo vose. Tabhenekeri iyo yakanga yaitwa naMwari. Saka Jesu Kristu ndiye akava kuguma kwetestamendi. Saka ukaverenga chapter 10:4 yavaroma inoti Jesu Kristu ndiye mugumo womurayiro. Saka mugumo womurayiro, testamendi yakare ndo murayiro. Jesu wakaipedza sei? Wakaipedza nokuti ndiye wakamisa ropa ramakondobwe, ndiye wakapedza simba reropa ramakondobwe, ndiye wakaisa an end kumakondobwe nemhuru kuti zvirege kuurawa, nokuti iye wakanga auya neropa rakanga rakaringana. Ndiye akanga ari waini yakanga yakapedza mutambo pakana yeGarirea, nokuti ndiye akanga ari the blood rinofanira kupedzisa salvation, rinokwanisa salvation yevana vose kuti vadzoserwe kuna Mwari, ramboteswa nomukuru wemutambo. Mukuru wemutambo vari Mwari pachezvavo. Saka uri kuona here kuti Jesu ndiye ane ropa rinodiwa. Jesu ndiye akanga achimiririrwa panguva dzose idzi. Paanotaura kuna Jona achiti dai waiziva, ungadai wakumbira ndikakupa mvura yausingazombofanzwa zvimwe nyota. Kumukadzi weSamaria ari kutaura kuti chechi inofanira kugamuchira kudeuka kweropa raJesu, yotenda kuti neropa iri
takawanirwa upenyu. Sokupupura kuri kuitwa nemunyori wavaHebheru pavhesi ye12 chapter 9 anoti haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi ropa rake chairo kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene. Zvonzi akatiwanira dzikinuro, rudzikinuro rusingaperi. Kereke inofanira kutenda kuti ropa raJesu ndo rakatisunungura parufu tikadzoserwa kuruponeso. Salvation yedu yakauya chete nokuda kwekudeuka kweropa and nothing else. And hakuna rimwe zita ratichaponeswa naro pasi pezuva, because tinongori neropa rakadeuka kamwe chete patabhenekeri risina kuitwa namaoko raKristu Jesu, rikatendwa kudenga nemukuru wemutambo. Saka tinotsunga moyo tichiziva kuti iyoyo mutambo wesalvation uyu watiri pakati pawo unopera nokuti waini yedu iripo. Tagadzirirwa makate ana matanhatu asina kumbobvira akawanikwa pamutambo yose. Tichapedzisa mutambo uyu wesalvation tichiwana waini iripo iri kufadza mukuru wemutambo, ndiro ropa raJesu. Saka kana tichitaura zvekupera kwetestamende, tiri kuti Jesu paakazviratidza pakana yeGarirea wakanga atoratidza kuti testamende yakare pakufa kwangu nokumuka kwangu pazuva retatu ichashayiwa simba, ichadzimwa kugotangwa eNew Testament inotangwa ine ropa rangu. Vanhu vagoponeswa kubva kurufu rwavo vachidzoserwazve kuna Baba. Zvinofanira kuitika kuti ropa raJesu parinoteswa naMwari, Mwari vogutsikana votenda kuti ndiye ane ropa raifanira kuramba radeuka kuti vanhu vadzokere kwavari. Saka ukaverenga vaHebheru chapter 10 verse 19 inoti, naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu, isusu tinototsunga kuwana kuti tisvike pakupinda pamutambo wanga uchinzi wakaropafadzwa, uyo anokokerwa kumutambo wokuwana, but kuti tiwane that invitation letter yekuti tiende kumutambo wechikomba. Pakuuya kwacho tichienda kunopinda pamwe chete pamutambo uyu tinofanira kuinvitwa neblood, and the blood which is of that raJesu Kristu, the only blood rinotaura kupfuura maropa ese, the only blood rakazorodza nyota yaMwari, the only blood rakataura kuna Mwari vakaregerera nyika, the only blood rakasunungura vanhu kumhosva dzavo. Ndosaka uchinzwa Timothy achinyorerwa naPaul ku1 Timothy chapter 2 verse 5 zvikanzi, iwe uzive chinhu ichi kuti kunongorina chinhu chimwe chete, kunongorina mediator mumwe chete, murevereri wavanhu naMwari ndiKristu. Kureva kuti anoreverera sei? Ndiye akapinda pakati pemhaka dzavanhu naMwari, akapinda ipapo neropa rake. Ropa raJesu ndo rinotaura kuna Baba, rotaura kuti vana ava ngavaregererwe. Saka uchanzwa kuti ropa iro ronzi rinotaura kupfuura raAbhel. raAbhel harina kugona kusacrificirwa vanhu, nyangwe kumhosva yaAdhamu haina kudzikinurwa nokuda kweropa raAbhel, because raAbhel raitopomera mhosva Kaini, but ropa raJesu rinodzikinura munhu, rinodzikinura hama yake yenyama kuidzosera kuna Baba. Saka rinotaura kupfuura raAbhel. Ndosaka ndiro ropa rinotaura kupfuura ramakondobwe, ndiro ropa rinotaura kupfuura remhuru. Saka pari kunzi waini yakapera, pari kududzira chete kuti takadzikinurwa neropa raKristu, ropa remakondobwe rikashayiwa basa. Rakanga ragara risina basa, but Jesu Kristu wakariyanika pachena kuti harizi iro raifanira kuregerera vanhu, harizi iro futi raifanirwa kudzosera vanhu kuna Mwari. Saka panapa mukuru wemutambo ndiMwari, ndo vari kungoradzwa zvavo pachena, vachiratidzwa kuti ndo vakanga vachifanira kutesta waini, ndo vaisigara vachitesta blood. Jesu aizviziva kuti waini yese inotanga yateswa nemukuru wemutambo, kureva kuti sacrifice yese yaitwa only God ndo vaitesta. Saka vaiona kuti muprista aiti kana akapinda pamberi pearitari
patabhenekere yemukati panzvimbo yainzi patsvene-tsvene iya ine mhosva wainzi waifira imomo, nokuti chipiriso chese chaiteswa naMwari kana Mwari vachinge vachitenda vaingochigamuchira, but kana vasina kuchigamuchira kwaifiwa. Saka uchaona kuti ipapa apa pari kunzi mukuru wemutambo ndo yakanga iri odha yaMwari. Mwari ndo vakanga vachitesta makore esa aipinda muprista werudzi rwaRevhi pamberi petabhenekeri yenzi patsvene-tsvene, paipinda neropa regondobwe neremhuru. Mwari ndo vairitesta. Saka vaiti kana vatesta vonyarara zvavo vongotaura kuti hapana chaitika nokuti harisiro ropa randinoda. Saka zuva rauya ropa raKristu pacross, zvinonzi parakaiswa pamberi peatari, mukuru wemutambo akaripiwa ndobva aritesta, kureva kuti Mwari vakatesta the blood, vakarinzwa kuti ndere mwanakomana wavo, ndobva varitenda kuti ndiro rinobayirirwa vanhu zvivi, ndo rinosunungura vanhu kumhosva, ndo rinomutsa vanhu kubva kurufu rwavo, rovadzosera kuupenyu. Jesu Kristu ndobva aratidzwa, vanhu ndobva vasunungurwa. Tinofanira kutenda nyasha dzakadai, tinofanira kutenda ukuru hwaMwari uchiratidzwa saizvozvo. Saka uchaona kuti vaEfeso chapter 2 verse ya 8 ne9 inotaura mashoko akanaka ainobudisa pachena kuti nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda izvo zvisingabvi kwamuri asi pachipo chaMwari. Saka pese paya pavaitora gondobwe, vaitora gondobwe ravo vachida kusunungurwa pazvivi zvavo. Ndosaka uchiona kuti murayiro haugoni kusunungura munhu. Munhu akagona kuita murayiro inonzi self righteousness, izvo zvokuti unoda kuzviruramisa wega hazvigoni kusunungura kuna Mwari. Saka Israeri payaitora gondobwe yopa muRevhi muprista kuti apinde, mwana waRevhi muprista kuti apinde patabhenekeri, vainge vachida kusunungurwa nechinhu chavo. Mwari havaida izvozvo because hazvizvenyasha manje. Saka ropa regondobwe, ropa remhuru raitotorwa chero kurudzi rwaIsraeri zvichida kuti raiva gondobwe ravo ravaida kuti vasunungurwe naro kuzvivi zvavo. Mwari vakazviramba izvozvo, vaida chinhu chinobva kwavari ivo, nokuti ropa regondobwe ravo Kristu ndo ravaifanira kuti vatende iroro, vobva vadzikinura naro vanhu zvisingabvi kwavari, voziva kuti ivo vanhu havana kumbozvisarudza kusikwa, uye Mwari ndo vakazvisanangura kusika vanhu vakapiwa mhosva nokuda kusateerera Mwari. Saka Mwari ndo vanoziva payment inofanira kubhadharwa kuti vadzokerane nevanhu. Payment iyo yaifanira kuitwa neropa risiri regondobwe. Saka wanzwa vaEfeso achiti nokuti makaponeswa nenyasha, nyasha dziri pakuti Mwari vakatipa ropa ravo regondobwe ravo, gondobwe ravo ari Kristu. Zvonzi nokutenda izvo, kutenda ndiKristu zvisingabvi kwamuri. Saka uchaona kuti hapaidiwa gondobwe rinobva chero kumusha, chero kutribe raIsraeri, chero zvaro, nyangwe vakaritora kurudzi rwaRubheni, chero vakaritora kurudzi rwaJudha, chero vakaritora kurudzi rwaGadhi, chero vakaritora kurudzi rwaNafutari, chero richibva kumhuri yaani zvaro, ropa iroro rairambwa naMwari because yaiva inonzi self righteousness. Vaizoti kuna Mwari takadzikinurwa nekuda kwegwai ratakakupai. Mwari vakazviramba kuti hakuna munhu anoponeswa negondobwe raatora mudanga make, but vanofanira kuponeswa negondobwe renyasha, nokutenda kunobva kuna Mwari, kureva kuti gondobwe racho ndiKristu. Abrahamu wakanga ataurwa naye naMwari kuti aende kunopa chibayiro Isaac achirepresenta Christ. Ndobva Abrahamu aendwa naye mugomo. Paanoenda kugomo kuya anotora Isaac achienda naye sechibayiro. Paanosvika pagomo paya oda kubayira Isaac, ndiMwari. Abraham is a type of God, Isaac achimiririra Jesus Christ, zvichireva kuti Mwari ndo aifanira kupa chibayiro chavo. Chazoona zvinzi pane gondobwe rakawanikwa rakabatirira pamuti payapo, zvikanzotora hako iroro bayi. Saka zvichireva kuti hazvaigona kuti vanhu vape vega sacrifice
inobva mudanga ravo, but kwaifanira kubva sacrifice inobva kuna Mwari ichigadzira mhosva, ichiripa mhosva dzevana vevanhu naMwari, but ichibva kuna Mwari isingabvi kuvanhu vacho vakatadza, nokuti hakuna chinhu chaifanira kubva mudanga remunhu chichidzikinura munhu pakutadza, nokuti zvose zvakanga zviri anda munhu zvakanga zvashatiswa nokuda kwemunhu wacho. Saka makondobwe waini yakanga iriko iyi pamutambo wekana yeGarirea yakatadza kupedza mutambo, yakazongopera yaona Kristu asvika, waini yechokwadi. Saka tinayo waini inopedza mutambo, ndiye Jesu Kristu. Salvation yedu inopedzwa naKristu, haipedzwe nechimwe chinhu. Saka uchaona pachinzi pavhesi 9, hazvibvi pambasa kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. Dai makondobwe avana vaIsraeri akavadzikinura pamhosva yavo naMwari, Israeri nyange dai yaizopiwa Jesu Kristu haigona kumutenda, nokuti takazvidzikinura toga nemakondobwe aibva mudanga redu. Saka Mwari havana kumbobvira vafara neropa remakondobwe nokuda kwekwaraibva, because rakanga risiri gondobwe ravo. Saka ivo Mwari vanotozofara vachidzikisa gwai ravo, voti nerangu iri kana richinge rabayiwa rangu, ini Mwari ndichafara pamusoro pemhaka dzevanhu ava, nokuti ndinoenda vawanira nyasha dziri pakuti gwayana rakabayiwa pamusoro pemhosva yavo harizi ravo, ndiKristu gwayana raMwari. Ropa raMwari rakadeuka pamusoro pevana vevanhu, nokuti vana vevanhu havaifanira kudeura ropa remhuka yavo kuti vazvidzikinire pamhosva yavo, iyoyo inenge yaself righteousness. Saka kuzvikudza kwaizowanda. Saka Mwari havana kugamuchira zvipiriso zvavanhu panguva dzavo, nokuda kwekuti vaiziva kuti kana zvadaro vanhu vanozvikudza. Jesu ngaakudzwe. Tinofara nokuda kweevhangeri iyi, tichitenda kuti gondobwe rakazobayiwa, gwayana rakabayiwa, ndiye Kristu, wakanga asingabvi kuvanhu, iye wakanga achibva kuna Mwari. Saka anoti vanhu havazive kwandinobva, uye ini ndini ndoga ndoziva Baba, Baba vanozivikanwa nemwanakomana, mwanakomana achiziva Baba, uye mwanakomana waanenge achida kuzoratidza. Saka uchaona kuti Kristu harisi gwai rekumba kwaJudha, Kristu rakanga risiri gwai remumba maRubheni, akanga ari gwai rakabva kuna Mwari. Mwari havana kutora zvipiriso zvavanhu kutenda kuti mhosva yavo ibviswe nokuda kwemakwai avaitumira ivo pamusoro pavo navaprista vavo, but ivo vakasarudza muprista wavo mutsvene-tsvene, iye Jesu Kristu, kuti apinde panzvimbo tsvene, achipinda panzvimbo tsvene kamwe chete neropa rake, kuti abayire vanhu vose pazvivi zvavo, kuti zvizivikanwe kuti hazvibvi kuna anoda, but zvinongobva kuna Mwari munzwiri wengoni. Saka Jesu wakava chipiriso chakanaka, chakakosha, chakanga chabva kuna Mwari. Ndiye waini, ndiye mvura, ndiye akataura vanhu vakaungana pamutambo. Kaverenga pachapter 7, because ati mutambo uri kurepresenta salvation. Saka pachapter 7 kaverenga pavhesi ya 36 pane panoti zvinotaurwa naJesu. Tatangira pavhesi ya 35. Zvino vaJudha vakataurirana vachiti, uyu unoda kuendepiko kwatisingazomuwani? Ko, unoda kuenda kuna vakapararira pakati pavaGiriki kuti andodzidzisa vaGiriki here? Rinoti kudiniko shoko iri rareva rokuti muchanditsvaka asi hamungandiwani, uye apo pandiri imi hamungasvikipo? Zvino nezuva rokupedzisira, zuva guru romutambo, ufarira pari kunzi zuva guru romutambo. Zvino nezuva rokupedzisira zuva guru romutambo, Jesu akamira akadanidzira akati, ani naani kana ane nyota ngauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri, sezvo zvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Ndinofara Jesu akazviratidza akazvipresenta on the last day remutambo. So Jesu azviratidza anoti ani nani ane nyota ngauye anwe. So ndiye waini yaifanira kupedza mutambo wekana yeGarirea. Pakana yeGarirea, pamutambo wekuwana, pamutambo wesalvation, Jesu is represented
is representing the blood of Jesus, the blood rinokuva ropa rinokwanisa waini inova ropa rake rinokwanisa kupedza mutambo. He is a representative of the wine, which is the real blood, the blood reropa resungano, the blood of salvation. Mwari vachizviratidza kwaari. Rega nditende Mwari nekuda kwenguva inoi nditi mazvita yenyu Jesu nekutiratidza kuti imi ndimi mega muri ropa rinoringana, ropa rinobayiwa pamusoro pedu tose, tosunungurwa pazvivi, tova zvevanhu vapenyu pamberi penyu. Kudzwai mwanakomana waMwari, rambai muchipiwa mbiri, nokuti imi moga ndimi munofanira kuwana rumbidzo. Jesu munoshamisa, makazviratidza kwatiri vose vakatengwa nemutengo weropa. Ndo zvinotaurwa nomuapostora Pauro, anoti makabhadharwa neropa, makabhadharirwa price isingabvi pamari, isingabvi pazvinhu zvenyika ino, but price yakabhadharwa iropa raJesu. Anozvitaura achiti hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari, hamuzi wenyu, nokuti makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Toda kuti titende Mwari mumuviri wavo, tichiziva kuti takatengwa neropa. Jesu Kristu ndiye waini yakapedzisa mutambo. Salvation yedu inouya chete naKristu. Saka mabasa apostle chapter 4 verse 12 kuti nokuti hakuna rimwe zita ratingaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Hakuna rimwe gondobwe ratingabayirwa kunze kwaJesu Kristu. Kuna rimwe gwai ringatisunungura kumhosva, rine ropa rakatisunungura kumhosva kana risiri raJesu. Ishe Jesu, kudzwai musimba renyu, kudzwai muzita renyu nokusingaperi, muzita raJesu Kristu ngavakudzwe nokusingaperi. Hama yangu, indonzi Apostle Kennedy Zerawe. Pamwe ungada kuti tidzidze shoko pamwe chete, kana une mibvunzo pamusoro peshumiro inoi, undibata pa 077 1827 837 077 1827 837. Ishe kudenga ngaakudzwe nokusingaperi. Amen.